Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Mushal my latest mushal zirikupisa. Nasi chandaya nacho chinopisa, chandaya nacho chinorema. Ndakambona rimwe joke rakanzi zvitu zvisingapindirwe naMwari ipolitics nemarelationship, but ndafunga kuti majokes but zvinenge zvichida sekudaro because madzibaba veyambudzo, madzibaba veshanduko weku triple C vaita sei vari kunzi wasungwa nyaya yavo. Kune vanga vasikazivi madzibaba veshanduko ndo vari kuita sei vari kubuda pascreen avo. Nyaya yavo haisati yataurwa, kana mutongo wavo kana macharges avo asati amaziva. Tichange tichikuupdate kana pane zvinenge zvataurwa mukuita sei mukufamba kwenyaya, asi zvamai manje vari mukati. Saka pakaipa inje kuti iniwo kuti ndifunga kuti wasungirwe iso imbotaurawo mucomment section utiudzewo mafungiro ako, kana kuti ingori nyaya yekuita sei yekusatriitana zviri fair, because hamana haungamboti wotusungirwa mana Zimbabwe mahwani watopinzwa mukati. Izvizvi zvamai manje vari mukati madzibaba veshanduko. Saka pakaipa hatizive kuti triple C yacho ichawamiririra here kuti vabude, asi hopefully vanobuda, because tingati vakomita ipi, crime ipi yavakomita. Sa ameno pamwe pane yavakomita, saka tichanzwa kubuda kwestatement racho nemacharges acho kuti zvakamira sei. So the voice is now in the comment section. Don't forget to like this video. Also, kana uri munyowani, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. My returning subscribers makapenga, ndimi munorema, ndimi munoita kuti tirambe tichiunza zvingungudengo malatest akadai so zvinopisa zvega zvega. Saka thanks for watching. The voice is now in the comment section. Komenta kuti ukufungawo kuti vasungirwei, kana kuti what is happening in the country of Zimbabwe.